Zvino muzukuru, bhegi rawaita iro. Ndopfuma yacho wachichemera kai. Ndaiona vasekuru. Haisi yekuitwa zviya zvamunoita munyika umo. Pfuma iyi chenjerei. Tedzera murango wandinenge ndataura pano. Iyo pfuma iyo haidi kuenda nayo nekumaraini. Ndazvinzwa vasekuru. Iwewe ramba urimo mamo ndokukubika kwandiri kuita. Handi wati unoda mbiri here iwe? Wati unoda mbiri ka yekuimba iwe yakadarika vamwe. Ndaibva sekuru. Chiramba uri imomo. Iwewe wapinda. Sekuru. Ndipe gauniro. Iro gauniro mupe. Apfeke. Asaonekwe munyika muchiso chake. Pfeka uvhare kumeso usaonekwe munyika ungachaurwe. Iwewe basa randakupa iwe. Ndazvinzwa vasekuru. Wariona basa randakupa iwe? Ndariona vasekuru. Kukutura kwandaita kape zvibage. Ndokutuka kunenge kuchiita makore asara pamakore ako atora. Ndazvinzwa vasekuru. Ukanzwisa? Vasekuru. Iwewe enda unomwaira. Sekuru ndaibva ini. Enda unomwaira chongwe. Chibage ichi. Tsangara tsananga ndiwo makore uchararama. Sekuru ndatsva ini. Iwewe. Sekuru ndaibva ini. Enda unorindira bhegi rako. Enda unorindira bhegi remari yo. Oraita sekuru. Chenda unorindira bhegi remari. Oraita sekuru. Iwewe jongwe rachema iwe. Jongwe rachema iwe mishonga yako yaramba. Uya utore mari yako wabude munomu. Mhiko dzekwako dzaramba kuti utore mushonga wakaipa. Sekuru ndachidawo mari sekuru. Chimbogara parutivi. Ah. Jongwera risingafaniri kuchema. Ndachidawo mari sekuru. Sekuru ko ini ndine bhizimisi rangu harisi kufamba zvakanaka. Unoita iwe? Ndinoita zvokundohodha ndichitengesa. Zvino rega ndikutaurire. Panoda moyo wembudzi pano. Uri kwanzwisa? Ndapanzwisisa. Panoda moyo wembudzi pano asi kuti upeneta mariwo. Bata chibage ichi. Ndazvinzwa sekuru. Uchamwaya chibage pane chongwe riri mukati umu. Kana wamwaya chibage icho chichi tsanga dzanhongwa nechongwe iroro ndo mari yauchaita. Zvakanaka. Unobanzwisa here iwe? Ndanzwisisa. Ende unoita izvozvo. Ndine vaimbi vakawanda vasiri kudzoka nemari dzangu pano. Rega ndikutaurirei mishonga yamuri kubata iyi. Pano ndinoda muripo wangu. Inga handidi mari dzamunenge marumba. Ndoda mari yaunenge wakashanda nedikita rako. Pane vaimbi vakawanda vandaitisa mbiri vanoita mari dzavo havachada kudzoka panapa. Ah, Iye zvino izvi ndinoda kuvadonhedza mbiri. Maslay queen ari munyika umu amuri kuti maslay queen toti vasikana twenyu twemanga manga itwo twandiri kubika nemishonga yangu panapa. Torega kudzoka nemari yangu. Mbinga dzinodonha ikokoko. Ah, tikupanza Uyo musikana pfambi uyo aibva here? Zvino iwewe handiurati urati varume vese vakude munyika umu. Wati unoita mari nevarume kai? Chokwadi vasekuru. Zvino chirega ndikutaurire. Hausati waibva. Kana waibva ndichakutaurira. Unofanira kuti murume wose wavata naye pasvondo rinori uchengete makondomu. Uri vanzwisa here? Unoenda wakadaro ane zvinhu zvawo neari dakuabika varume vavo kuti vakupe mari uzoita iwo zvokuvapa uzovapa dzekuti vararame imboibva uri imomo uyo webhegi remari yaita here Ndaibva ini sekuru. Rasara sekuru. Pane bhegi remari raita here? Rasara sekuru. Venaro kuno. Rasara sekuru. Venaro kuno. Rasara sekuru. Venaro kuno. Huku yadya tsangangani? Yadya 7. Zvino ndiwo makore uchararama iwayo uchiita mari, uchirarama upenyu hwaunoda. Zvakanaka sekuru chesingaurayi hama dzangu tsvirai inini. Ndati iwewe uchararama makore 7 kureva kuti hakuna chinhu chichaitika mufamily mako. Ichoka chose ndozvatiri kutoda chaizvo chaizvo. Iyi mari iyi uchabva nayo uchienda nayo kumba kwako iyi. Murumu munenge muchiita mari iyi hamuna anopinda. Ndazvinzwa sekuru chokwadi ichocho sekuru. Paweekend pega pega unoenda kunzvimbo dzemafaro uchinodya mari inosvika 20,000. Ndokwanisa kuzviita sekuru. Unofanira kuvata nevakadzi 10 pamwedzi. Ndokwanisa kuzviita. Vakasiyana siyana. Handina chandoramba. Vekunzvimbo dzemafaro. Handina chandoramba sekuru ndozvandikutoda. Takura bhegi rako iri. Jongwe ranonga here chibage? Ranonga vasekuru. Ranonga. Eh. Zvino rega ndikutaurire kutenda kunoita mari. Shuwa here vasekuru? Dziripo mbinga dzakawanda dzandaitisa mari pano. Ah, ndizvo zvandiri kutotsvaga vasekuru. Unomanzwisa? Zvinhu zvichinje vasekuru. Indini handidi zvokutamba. Ndonzi angopena litonganga. Eh. Angopena litonganga. Angolopena litonganga. Eh, angopena litonganga. Angolopena litonganga. Ya ndozita rangu iro. Ndazvinza vasekuru. Muchaita mari munyika umu. Shuwa here vasekuru. Munofanira kuti every weekend unodya ma 20,000 panzvimbo yemafaro. Ndopane chishuwo changu vasekuru. Munofanira kuenda kunokecha mahure amunenge muchibhadharira ndege kubva kunze uku. Ah, ndiri kupanzwa vasekuru. Mishonga yangu iyi musakecha mahure etsvina. Nekuti munenge muchinyenga nezvinhu zvinenge zvakuitisai mari. Ndazvinzwa vasekuru. Munofanira kutsvaga mahure ekuti munobhadharira mari inoita sei? Inokwana. Makasadzoka nemari yangu pano chakudonhedza iwani wani. Inini handidi mari yemushonga. Ndinoda mari yaunoenda kunoshanda. Mabhizinesi auri kuita izvino izvo haafaniri kuparara. Unofanira kuramba uchimachengetedza kuti uwane panobva mari inouya kuno. Zveshuwa vasekuru neni handinga. Anenge arekedza kubhadhara kana kudzoka. Ndinodonhedza. Mbinga idzi ndikudonhedza. Shuwa vasekuru Unonzwisa? ndodzoka sekuru ndodzoka. Enda unopa akagara mumotikari gauni. Alright vasekuru. Unobvunza mwacho anomuziva kuti mukomana uya uya ndiupi anoimba zvakare. Tiri kuzvinzwa. Kana apedza uzopa vakomana vekubhora vapinda. Alright. Indoitwa sekuru nganga. Sekuru nganga anoda kuya kutora mishonga yemari, anoda kuti chihure chake chimuitise mari, anoda kugona kutamba bhora, anoda kuita mbiri kuvanhu vaya vanoita zvekuimba vaya. Zvese ndoita pano. Kana uda kuti mukadzi wako chaiye achihura muwanikidza akanamira. Uya pano. Zvese ndinoita kurombesa, eh, kuita maproblem iwaya anokutambudzai. Ndogadzira. Ani muri kunzwisisa? Namba dzirunhare kana uchida kubata 071 946 151 0 ndo namba dzerunhare idzodzo 071 946 15 10 sekuru nganga.